uzviziva kuti panyika panapa hazvina basa kuti wadzidza kusvika papi hazvina basa kuti wazodzwa kusvika papi hazvina basa kuti wambinga kusvika papi kune zvimwe zvinhu zviri outside your capacity kune vamwe vanhu vausingabvumirwe kutosa around kune vamwe vanhu vausingabvumirwe kuenda pamusoro pavo zvisinei kuti waachi musociety No matter how powerful you are, pamusoro pako pane mbereki, kana kuti guardian. Hazvina basa kuti wakufamba na BMC, unochinzi mwana wa BMC. Izvozvo, BMC yavo, vanokupa ropafadzo ya Jehovah. But kune ropafadzo futi, inodikanwa kuti isanganiswe neya Jehovah, kuti zvikunakire, inonzi ropafadzo yemubereki. Ukamhanya kuna Jehovah watukana nemubereki Jehovah achakudzosera back kumubereki tangai manowirira nako according to St. Peter kuti haugoni kundiudza kuti unodaini uchikona kuda hamaya wakaona panyama uchida kuti unodanana neni wausati waona saka ndoda kuti uzvizive kuti mubereki ane chekuita ane chekutaura pamusoro peupenyu hwako chichiitika good or bad good or bad